Tinokutambirai mabuzha tauya nadzo nhau dzozuva rechigumino nhatu mwedzi uno wazvita. Motirekerera inziro rakaita kuvhiringidziwa manduwe nokuti zvichaburika sei, rikai tigoonere mangwana kuti rinenge rakadini. Ipapa munhau dzanyasi wamunangarwa waenda kunyika yeBotswana wakatobenuka kwanga wari kuenda kopa wabasa avo Sadhaki imba yawakatenga kwaipa pamahofisi osadhaki iwaya matsva panenge paino zvese zvinoda kuitiwa nosadhaki vanenge vachiitira panzvimbo yebodzi, tikuti makorokoto kusadhaki. Asi taifunga kuti wamunangarwa waichengetedza mari yonyika uri kuramba wachindokwiruka zvaari kuita zvinhu. Jan Van Muswere nyasa anga ari kuswera aripo paZBC achiti tiri kuparura dzimotika dzawakatenga dzawakapuwa. Ipapa waburika nomotika zhinji chaidzo dzanga dziri kunzi ndodzokuti basa roZBC ritekaire zvinenge zviri nani. Makorokoto kuZBC zvinoramba takandoringa. Wamwe wanoringa nozvemutambo wagototi dai wakuona hawo kutoreka kutenga dzimotika dzakawanda kudando, asi waseenzesa mari yacho yonge yekutenga dzimotikadzo kuti wagoite basa rokutsvaka kuti woburitseiko pachivhitivhiti zvichiita zvakanaka. Rekai tigoona kuti zvichatetekewa chire mumakore anoteera yaamho. Mapurisa ari kunzi izvezvi ari kunhadzirira kutanda kutenderera muzvitoro pokare nokumwe kumatakishopu kouku vachitsvaka zvinhu zvinonzi zvakapinziwa munyika zvisiri pamutemo, pokare nozvinhu zvinonzi zvinhu zvakanhadziwa zvisiri pamutemo, counterfeit goods pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi pokare kuti wane chere chavachaboya ipapo. Tinenge takandoringa tichizokunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Kwai mutemo kurambidza kuurayiwa kwevanhu vanenge vabatiwa nomhosva dzakanyanya kunyangaritsa waburika kuseneti wapasa. Izvezvi wamunangarwa kwai watonhadzirira kuti wachiusaine kuti vanhu vanosvika 60 waponesiwe kubva pamutongo wokuurayiwa. Tikuramba tichitenda izvozvi zvinotendiwa mhanduwe. Tinodaba vanhu vanouraya vanhu. Mwari bedzi ndiye ega ane mvumo yokuuraya vanhu, hwi isusu vanhu. Imwe kechendiririsi yaitiwa nyasi, mumwe mukuru weZANU-PF Stanford Chigumira agumira ipapa kumapurisa oZimbabwe Anti-Corruption Commission ari kunzi agoda kuti ndipe mari yochimanja mubudu yomadhora $500 $500 pachirungu kuitira kuti mubvana womumwe mudzimai aboye nzvimbo yokuita mukoti. Pakanyangariwa hapo unobva watoona kuti aiwa pano nyaya rekai tigoramba takairinga. Niki mangwana dokerera ari kutsvaka kuti oreketa kuti kudini nonhau yaburika ipapa pikicha yevanhu varipo vakarara pasi kuradzikiwa pasi muchipataracho paRusape. Wakomana munyadzisiro wazvo azozama kunyepa kani kwai aiwa vanhu ava inyaya yekuti munhu aburikayu munhu wekuti anorwara nopfungwa saka anoisiwa kuti areke kugogwa kana kuita sei. Takuwaziva vanhu vava kuno vanhu munondoziva kadande mutande vanhu vanobva watanda kuburitsa mamwe mapikicha jahwi chaiwo izvo zvibodzi izvozvo osaya kuti anopindura kuti kudini kanobva andonyarara acheiye Niki mangwana yu. Kwai Priska mupfumira atorehwa motika nana Mpavha Gororo. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi pokare kuti mapurisa achavabata chere, asi kuringa kwedu inyaya yekuhwizana kwawo komubato roZANU-PF chete kuri kuitika ipapa. Rekai tirambe takaisa dziso chedu kuzokunyepai kana pano zvimwe zvinenge zviri kuitika.
wanoringano zvechokudya chopasi rese World Food Program wagoreketayo kuti wakomana agonamatai Zimbabwe ireke uyo kupindapo kare muno imwe nzara gore rechipiri rakateedzana. Zvikadando mabuja panoita njodo chaiyo. Vanhu vanga vari kumboti tinoenda basa South Africa tinoenda hwendo huno wanoita kututirana chaiko. Rekai tirambe hedu takaringa nekuti pakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tinoramba chikunyepai kuti zvinenge zvitekera sei nekutoti nyaya yokuti mvura kwati kwanaya mvura tsvinu yokuti vanhu vakone kujara yakutonetsa. Ipapa pokare ana maringa mvurawo waribecha wari kureketa nyaya yomvura kunotoziva sei kuti tonanga papi torima chere toreka heno apawo anoti pasi chigare koribecha kareketekawo pokare bva raita rima rega panyaya yomvura. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Kanzuro yeguta reHarare yagoreketa kuti izvozvi yambomisa pavanhu mapepa okubvumira kuti wawake nzvimbo dzokudirira peturu mafeeding station pachirungu. Kwaita dambotanda takurukura katomboka nyaya inozera pokare noema vanoringana zvonharaunda. Izvo zvanga zvanyanya mhandiwe kamukoto kese. Rekai henyu vanhu vagoti kuno waita basa rokuwacha mari wachisenzesa iwo magaraji iwayo. Rekai tigoona kuti wachaita sei hwendo huno kana zvadandi. Muturi hwendo huno akaita kudya marasha chaiwo akatsvuka piriviri. Kureketa kuno wakomana kwaino makombi ari kusiyiwa panhau yokubhadhara mutero. Gonzi ipapa mari dzomutero hurumende dzinodiwa dzinofanira kuti dzibhadharwe kuitira kuti zvinhu zvitikaire. Kombi inenge isina kubhadhara mari dzomutero isina bepa rinoratidza kuti yabhadhara maridzo inopuwa mutero. Gore rino rekai tizvione wakomana panonyaya apa. Chasara kutoti vanhu wapinziwe mushishi chaiwo kuti ukada kuita chinhu kana kumhanya chaiko wotobhadharisiwa kamari kokunzi uri kuparadza mugwagwa. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Izvezvi WCBZ wahwadziwa wakasiwa wakati aiwa taakundosiya nokutoti zvawakarambidziwa kutora kambani yoFirst Mutual Life zvawaida kutora matorero acho. Wakabva wandonzi aiwa munogumira apa. Kuno pakugumira apa wabva waona kuti aiwa zvichaita zvawanga wachida. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Waakufunga ipapa kuti gore rinouya wapinde munyika dzedzasi kuAfrica koita basa ikweyo. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira zvakaita sei. Mashare munetsi izvezvi kwaya aripo foundation yache iwe inobatsira vanhu aiwa yaita tuzvinhu nonyaya yekuti iri kuboya mari inoita zviuru 30 chaiwo zvomapondo okuEurope. Aiwa tikuramba tichizvitenda. Kwaya iye akamhanya zvaakanyoresa zviya kuti ndikamhanya pandamhanya pese munondibhadhara mobhadhara imwe mari kune wandinobatsira. Tikuramba tichizvitenda izvozvo. Afghanistan yawinawo nyasi mutambo wekiriketi. Rekai tigoona kuti pawachatamba kudoka kumangwana kuku wanenge wachitamba sei zvinenge zviperera papi. Ticharamba takaringa tinenge tichikunyepai. Toringadzirika pasi rese kutandira muSouth Africa. Izvezvi guta reJoburg rakatovhiringidziwa nokusayika kwemvura. Kureketa kuno kwairandiwota wanowapa mvura iri bekupepetiwa. Wano zvauri kunhadzira kuno Joburg ndo yavhiringidziwa. Panonyaya apo panonyaya wanochohwa ipapo. Apa izvezvi kwai vanhu vanosvika 133,000 pachirungu kwai wakabuda mabasa. Zvinoita kuhwadza muSouth Africa munhu. Masaikira ari kuita mabasa acho unobva waita kuona kuti yawe dai watopindira kutoti zviite zviri nani ipapo nokutoti panonyaya apo.
Bato roEFF riri kuvhiringana ipapa izvezvi. Mubuyiseni Dlozi anokona kuburika mubatomu kozi atorambidziwa nekuenda kumusangano wavo, kongeresi yavo yavari kuita ipapa. Pakanyangara. Regai tizvione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichizondokunyepai kuti zvaapapi nopapi. Kambani yokutumira tsamba kuBritain Royal Mail kwaiyanzi gobhadhara cheupenzi chinoita mamiriyoni 10 omapondo nonyaya yekuti yakatadza kugoita basa nomazvo. Inga zvavo wabedu wanotokona kuzobhadhara maridzo. Tinoramba takaringa iri kwazvinoperera. Apa mwanakomana wamambo Andrew kwai agotengesa zvinhu zvonyika zvakawanzika zviya masecrets, agozvitengesa kune umwe musori wekuChina. Unobva waona kuti idina yawe pakanyangariwa apa. Regai tizvione kuti zvichapera mushechere kana kuti zvinopera sei. Ukuwo China kwaiyanhadzira chitima chinomhanya unga ndege. Mumhanyiro unoita ndege iri mudenga mumakore umu ndo mumhanyiro chinoitawo chitima chacho. Mabuja kureketa kutoti muhour ibodzi anokona kubva ino achibva atoenda kusvika Harare. Ndingachide icho kana ndege inenge yasara mhanduwe. Panoita kunakidza ipapo. Regai tione kuti tinozviitawo chere kana nguva yedu yakwana. Mutungamiri weChina Xi Jinping payaramba kukokiwa kwaaitiwa naTrump, paari kuzogadzirwa Trump kuti aite mutungamiri wenyika yeAmerica apo kare. Kuti zvichapera sei. Kwanyasi mabuja, regai tigumire pano. Zvamangwana tinoona kuti inzwi iro rinenge rabenhuka chere kana kuti panenge paribe. Tinenge tichizondokunyepai. Ndini wenyu Mhanduwe Onhau.